on the beats. Kwabiwa kutonjika mwanangu. Aiwa chimbomira kare. Unganozizwani kuti isusu tinotaura mavhesi eBhayibheri. Aiwa chimbomira zvandindiri kutaura ino. Munhu anotaura mavhesi ake maviri eBhayibheri semazuva ese. Uti? Sandotaura matoo mavhesi ako. Semazuva ese. Chimbotanga wewe. Ani? Wewe? Inini? Manje ndakaverenga. Okay. Ini ndaverenga kuna Profeta Isaiah 55 verse 6. Notaura kuti tsvakai Jehovha achawanikwa. Danai kwaari achiri pedyo. Then kuna vaGalatia 6 verse 7. Inotaura kuti unokuhwa chete. Brian, in English tinotaura kuti you reap what you sow. Sumusati chiedza modern day David. Averenga 2 Timothy 2 verse 22, not flee away for passion and follow righteousness, peace and charity, and call unto the Lord out of a poor heart. And then Averenga pana Proverbs 22 verse 6, not to train up a child in the way he should go, so that when he was old, you not depart from it. Mama nasi dokumbiro one day. Aiwa, ndikatokujaidza izvozvo ka, notozojairira. Kangano maverenga mavhesi acho. Saka nyaya kuti iwe chingonoverenga chete. Uya uchikonera nokudya chikafu chako hapana nombochibata ichi. Dokumbiro zvanhasi chete. Awani. Ndanoverenga Bhaibheri. Uye utaure mavhesi ako. Noda mwana anoteerera nditika. Alright. Uzonofaira. Akanongokubatsira kuti. Ndokuverenge Bhaibheri. Ungovhara chete. Akuegerera urambochidai. Ndichema mwana wakiseni. Asa uchiro waguta wanosa tokunoverenga Bhaibheri. Ngatorowa zvino. Error. Main power circuits compromised. Unipasa kapera. Kapera dasiko. Ungondirwisa ngati. Baba yabo wako. Tokogoneza zvakuti yaba kwanja badibukao. Boys badi stress yandinayo. Yapasha. Kwenda. Sa, ona baba den bandrugara boys badi one mumzi yacho pa den bandrugara ainonyanyo lauta. One ne maronza mamwe anenjurowa nekutaurisa wazvindirana. Apo donogaro chitubu kubata. Bari mumzi badi mbagwa ichedo chedo. Usiziva na wataura kare. Mumzi bakenda sipanga ngane 1 room at 60 pounds. 60. Yana koyo kusiki. So speaker akadogara badi pamudisi. Tanzania. Basa uri tumende kucheka. Zvimaneti zvanopfeka kutara uya agara pamonewo. Iwo kanya kutsoma konongo kuita busy masango zapa. Iwo zoti ndipasogara nono namata. Wakuta. Mumire. Ini nditori pama-1 manje. Kunzwa. Wasi ma-1 aya. Ndiri pama-1. Chana ndine 2 months ngabadare. Zviri kuona vandu kwene badini. Naito mugameti chane ndonosvika ndokuretera lenders wangu $50. Onzosora 50 yaka. Ndodzoka after 2 days nomuzoni ndawe uzokavhe rent. Bandi ndozorona next week. Zvichibude izvo. Iplan yausikono. Plus anokupa mari nenge yako. Simple boss. Saka zvokuti ashande hazvina kana basa. Dai marotenga chimwe boss. Mbona chimini? Urutenga rimwe danda but andikuona manazira nemadrugs. Maya boss nzuda, maya boss nzuda. Urutenga rimwe danda. But wangu ona urutenga rimwe danda but andikuona manazira nemadrugs. Sadaro boss nzuda. Utenga 1 kana uona 1 adanda rutodiwa. Bona yo. Utakutoita ngada kubhadara rent waizi. Skangi tosiyana nayo. Boss papa rent ndo pamakutaura boss. Toita zere. Boss nzuda. Sama kototizi. Itisi. Nasubengeza yake. Masipirete mama. Mama changu buda changu ndinamsalimika naiko. Musati maenda ka chimbondudzewo mavhesi enyu maviri amaverenga nhasi.
Saka ndudzewo 2 amaverenga nhasi. Mwana umwe ake 2. Wakamirirei? Umwe wakagara. Mama ndaverenga kuna vaEfeso 1 vaEfeso 6 verse 1. Inotaura kuti imi vana teererai vabereki venyu kunasha nokuti ndizvo zvakanaka. Ndaverenga futi kuna John 1 verse 1. Inotaura kuti in the beginning was the word and the word was with God and the word was God. Amen. Luke 19 verse 1, and Jesus entered and passed through Jericho. And then Titus 3 verse 1, he put them in mind to respect their principalities and powers. Amen. Genesis. Unotera. Sara uchiverenga mavhesi. Kabe manje. Taura kana mama vakutoenda. Mama. Genesis 1 verse 1. Pakutanga Mwari akasika denga nenyika. Ndo vhesi yako tikanga kuti taura mavhesi mubhaibheri unotaura. Chimbotaura imwe ndisingasiyi. Kangano. Enda noverenga bhaibheri. Futi. Enda noverenga. Enda noverenga bhaibheri. Gender. You're right there. Me dead upon a competition, door it's a mission. Nobody try test me and destroy me vision. Rakura baba ndakatanga pepe. Rakura singaite. Inzi mama wetu darwa. Rakura. Oh shit. Sora boski. Sazvabata na shamwa ndozokubata mangwana. Hapo aisiya, munoza nyeri pone ndono badala rendi kushtukwa ndono karo. Zvakapress. Mari yacho bada handina nzuda hangu basa mumwe muzota nokafa imbinge ngani. Bada kamuna kona saka kanyama manje. Kaboga. Kakaipa manje. Ndotepe yangu. Ka beautiful ka. Iyo yesi. Iwe. Ka beautiful ka. Iyo yesi. Beautiful shamwa. But uona mekukupa kanosvika 30 years kasina kuroorwa ka. Makuchitsvaga mamhepo kuenda kumusha kuti mazitebhuru machechi kuti karorwe yezvokuganza chose. Ndukamhoresa munoza ndikamhoresa anodaira. Anengasina kukunzwa kana kumhoresa. Usikona kuti ari busy neWhatsApp here. Wadongo kakavhira utadzondedzwa. Aiwa ari busy neWhatsApp kana angasina kukunzwa. WhatsApp ikuganza. Nyama ini na first time yakusadaira vanhu vakashata ndozvangoti bowa cheta ndabvira kana ndakamunyararira baibe rota we feel free vane full mate ndozoti mimi akazadzanga chitwazi izvo zvinobona chi usadaro macustomer angu anonditiza namata kusukupuza ngoma ikuku usadaro macustomer anonditiza taura chokwadi macustomer ndanzwisisa but awa ndashoti wakatodza nakutwa but avasi munhu sora watodza mudara chete zvimafisi zvacho saka ngase mutsanyo wangu usadaro patana mangwana asanda zvemadrugs amuna ari bhozvo kuti handisitomboziva kuti chii nhasi kudai so zvaari kuita handisitomboziva kana kuziva kuti kana chii chiri kumupinda nhasi munhu ari bhozvo kuti skipi ama2k hauzive zvinenge zvichita vana kunzoo Kuna unazokunza manje tasana mazigidi acho kakunotya ndongo wajela usiku kuna security cha apa pakaipa kana gate lacho patanogarika nawo gate raunotya zviri kana kunza mwana ukavharira tanga tasema not my food saka pamafundisa pavharira ndakutsvagira ko gate kuipasa papa boy papa tinochicha Chigenza 5 kusiwa hizo. Mbira kare kunyaredza yebhu fine isiya. Isati yazadzikiswa kusvikira sarafunga ndezvahagai mukadzi kana Mwari vataura ndizvozvo. Titambire kani brother.
Tembreko mama. Yewa kani mwanangu. Makasibe. Tinofara hangu. Wakadiko mwanangu. Asimbe mama. Tinofara hangu mwanangu wakati yako. Ndiri right. Pasei pamba. Pamba pachini varise kuwana mama kumbo. Right zvawo. Anditika. Kuimba yamaitaura ichiripo ere yamachikuda munhu. Imba iripo. Ndani mukomana uya utsvaka kugara. Alright. Landava nemukomana unoda kubva paigara. Kana namudza panapa. Warira kubvireko kwaigara kwacho. Kona mama nyeripo ba. Ini papa pandiri kugara. Kana imba yavo vasina kuvaka nemari yekuba. Ndiye kuromba chete mari. Vanhu hatinyimbwa dzevanhu. Mama angoedzawo kuti vanhu vacho havanamati. Saka masina namata anondedza. Saka namudza panapa panozopa vanhu havanamati. Ewa kana vachifarira zvoona kunze kuna nhakaiwa zvakangonaka. Saka mama makati mari pari? Iri kuita $60. Saka maita basa mama anodzoka mangwana. Alright, saka ndokuonai mauya mangwana. Musare zvakanaka. Zvakanaka ivanangu, mufamba zvakanaka. Ndimvurwa mafude. Tsakaenda. Nyika ino izvi ngosvika tomborelaxa Matodzoka naye hama yangu unofare mushe Maswera. maswera sei kuhanzi zvadiko uri kucomplain vanhu vemadrugs hanziko kudena koitwa sei ikotaa zvemusoro wedu amana ibhaibheri chiti wafefulend wadafurinedi wanonzi musoro wangu inini ndo zvinoita miedzo mwana womutendi izvozvo ani kana uchinamata anosangana nemiedzo handiti saka nyaripo ndekungokunda zvode wangu angonyarara kasitongompa rimwe dama but ndarwadziwa ndambomutaurira mama ari kuswera netsekana nezvinhu zvaitikagara apa ndindadenhu asiri adenhu ndatozvona kuti ubhondi wacho aiwa zvakarongeka ndatera mwanangu amusisina ndizoindastipani ndihorere ndipedzise ose uise muhende yenyu munozorora unochinja ndodzoka notora pamabuda muna kusangana ani ngikiri nabrother nzudera nguva ifuti vabuda manje vanga neshamwari yavo yanga ichidaimba vatosiya vatobhadhara zvokuti mangwana toita kutogara tese nawo panapa vanobhozvawo aiwa havari right ari right anotofarira zvokunamata handitika mwanangu right chipedzisa kwekutsvaira rya ndipinde mumba nimboitawo zvimwewo ungwama Ali on the beats.